go is perfect. Ndichangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipumha Uroyi. Kuripwa neMombe 3 Nhatu. Nenembo dzako chitupa nemari yedare kutaura kuti Agnes achitaura kona kuti is perfect. Agnes. Wanga uri musi watu Disemba. Ndakaenda kundofunda chikwereti changu chaifanwa kuuya kutorima. Havana kukwanisa kuuya kutorima. Saka ndasvika ndakataura navo ndobva vati vachauya kutorima. Inini ndakabvapo ndobva ndadzokera kumba kwangu. Ndakazoona kuma2 vakuuya. Project chemari nana sorry. Chachipekere 15 years. 15 years. Wala chenda imberi. Vakazoti kuma2 gomusi iyoyo pakazoya perfect mandiko navamwene vake navatete hazaziva murume wake. Vamwene vake vanogara mutaura mazita avo. Francisca Mutisi. Nani? Windlove Jani. Vanataurayo. Ndobva vauya vachinditi chifani yafa baba Hevi anonzi Tapiwa Jani haachakwanisi kuuya kuzorima nokuti watsikwa neMombe, watsikwa zvese izvi nokutungwa. Saka tauya kuti muye kuzoona murwere wenyu watsikwa neMombe. Inini chibva ndati handikwanisi kuuya kumba kwenyu. Tiri kutaura kudaro perfect mandiko wakabva ati munamato wenyu wanzikwa. Mbuya mabvumbe imi muri muroyi chaiyenyu. Makamboroya Hevi. Nhasi mabva maroya futi baba Hevi naHevi. Inini chibva ndati handikwanisi kupikisana nemi nokuti anoziva kuti anoroya ndini namai wangu. Izvo zvinotaurwa usapedzere dare nenguva nokutaurira kana zvakaitika nemifono kana ndiono ngabhadhare pasei ati kana kakupedzera nguva dare dare rozokuomesera. Matoro yavanotororawo zveshuwa ndokuti vachihuperi nototaura vanoroya. So that ndioni dare wagadzirwa wadzokerwe kumba musha wasingacharoi. Ndinoda kukuatwa kuti neMombe handina kumbotora. Taura akasimudzaizirwa yakavasoroda munzwa. Wakati chi Iyo kwakauya kumba wakauya wachichema. Vari kuchema baba waHevi ndobva wakaenda pavari. Ambuya mabvumbe handina kuramba kuuya kurimira. Ino kuti nezuro ndandaenda kundokandira mafetiraizi angu. Ava wana kumira kuchema vakaramba vachichema. Ndobva wakatenda kwazvibva ndobata baba waHevi kora kuda kuvaroya. Ini naumwe namundo ndakasimuka. Mumwe nakonga wagara pasi. Ndakamirawo pasaidhi nandakamira. Ndobva ndakaenda pavari vandandovabata kuti vasariwane navo. Vamwe navo vachibva vati baba waHevi misiduka ipapo. Dzokerai kundiba kwenyu kwamamuchirima. Avo ndobva Tapiwa Jani. Ndopo wakadzokerawo kwanga wachirima. Avo vagumba wakachema. Hapana kavabata nguva itoneyo. Vaigudza miri yavo chidza miri yavo. Saka nguva yawakazotora pawakazozorora kuchema kudza miri yavo iyoyo ndopo wakagara pasi. Ndibva watanga kutaura naumwe naumwe zvikanzi mufunge inini ndichifunga kuti ndichasvika kuchema zvandaita izvinhasi. Ndarwadziwa sezvandaona baba waHevi varapa kuti nei wasikuda kuuya kudini kundirira. Ndakati mafaya marimezuro. Tikakuti tiri kuuya mangwana kuzodini kuzorima. Hatina kuzoenda nekuti avambodaidza kuti kumafetiraizi kana kubvunza next door yedu yawakatoenda nayo.
wana zvinhu zvakatoenda mapiteza kwimbira vasikora waripo ndobva wakati wamagumbo vatonditi dai makazanisa kubva mapetesa mahevi chinyi zvinhu zvenyu ndobva ndakati murume wenyu ngaasadaro nai mabvundu akurwadza nekundikweretesa kwamakaita hevi dzenyu nebhusi dzenyu koinini zvidhina zvangu zvamakawakisa imba hamuna kupedza kundibhadhara handikubvunzii imi matikuto nechikwereti changu asi handikubvunzii iyo nhasi mawakutaura uchidaro zvino nhasi ndikuiomba kwenyu magumoni pamari yangu pamari yangu yachakupewa mari yani mari yenyu wandikupewa kuti ndakupewa mari yenyu ndobva ndakazoenda wamwana mubvato nditi mai kusadi musaende wangu wazoenda wakwangu waenda ndikati aiwa ndinotoenda kune murume anipe mari yani mari yangu nekuti ndanyarara nguva yareba ende ndasitorina basa nayo taingoti pakugarisana kwedu ende wane zvikwedu zvangu zvakawanda mai yangu handiwabvunzi because taingoshandidzana mune zvakanaka zvavanenge vachitochema-chema pangwani ndakatowarimira grosari rakawanda chaizvo mai wavo wachirwara wakasvaka unditi amahevuona ndandine hanzvadzi yangu ndapinda netsaona mai vangu ona igoroko vari kuita kutodiwa mari dzakawanda chipatari but awanzwisisa amunoziva motora nyimo tobva taida kutora nyimo dziya pekutanga vangu watiti pagrosari ndokuchipai tubhaketsi dzenyimo tobva taida kutora nyimo dzichiri mumunda nyoro dziya ndobva watipa nyimo dziadani dzakaora andadzanibati mai mabvunde kutipa nyimo dzakaora kuiwa kuti nyimo dzavando zvadzakaita kana kuti ndata ameni hatina kuzoenda kundodzitora kusvika pari nhasi mwana wangu zvaakaenda kundorima mwana watete wangu nemwana wangu inini akandorima mumba kwavo musi wangu vachiti vari kufanira kupedza ndima murume wavo iyeye akabva arowana nemwana wake musikana vachiti mwana watete wangu iyeye ari kudana nemwana wavo kusvika vaimabvumba vakandidaidza vakati anyasha ngatiregake kuuya pano mai zvinokuti zvakutopa pamuromo hawana kuti mubhadhara ndichibva ndangonyarara saka nhasi nime mabvumi makurwadza kuti ndanonoka kuya kubhadhara $15 yenyu ende yange si $50 yange $30 ndakatoenda ndikandoshanda imwe mari ndichibva ndasale 15 ndozvamakutadza munzwisisa chite mai mabvumbe zvinyana zvandokuitira ini ndobva ndakangosidza ndobva ndasvika vachiti baba washawapo baba waenda kumusangano hauoni kuti pane grudge here pane daka riripo rekuti iwewe haungambotauri naye nekuti ine zvawakamuitira zvakadii zvakawanda saka munhu iye waunoitira zvakawanda iwewe munhu iwewe asina chaanokuitira iwewe wachizokuitirawo zvimbichana chete ipapo iwewe unomuona sei handi udori nehasha kuti unomuitira zvakawanda haiti zvachiwa ini makupabaka kuya kwavakaita wachichemaka ndasikachasi kuti mai mabvumba ungadaro nekuti ndofungana wakada kutsa iwe wachozoya futi wachichemera kambichana iwewe une zvakawanda zvawakawaitira zvakawandisa iwe wachizokuya kukuchemera kambichana unomuti chiini handina kana kuti mutana aiwa ndaona kuona kuti situation yakadaro kuti kana dei munhu ane full senses anoti chii ndozvatakuda kungoestablish chete nekuti iwe unomuitira zvakawanda handii zvawataura zvekumuipa zvinhu zvekupa magrosari zvekudii mari chinyi ende kumurimira kumuita chinyi zvese zvakawandisa zvaunomuitira but ozongoya akambichana chete akutochema kwauri iwe munhu iyeye dai uri ndiri nini munhu iyeye ndingamuti chii kana zvasingazopanzwa vakadai awa mai avo wakaitira zvakawanda winzwa wakaitira zvakawanda kusvika nevana wenyu vakaenda kutondorima kumunda kwavo vakubva kubva warohwa nenyaya yekuti vanangurohwa vana baba ndo wakarohwa mwana wavo but vana wenyu havana futi kubhadharwa mari yakadini yakarima iwo watori nechikwereti chakowo futi apa wane chikwereti chako bedzi $15 chavanouya vachichera misodzi kumba kwako iwo une zvako zvakawanda kudai zvawainazvo ndopari kuti namambo munhu iye kaya pamberi pako unomutora sei zvawakaita aiwa chimbopindura mubvunzo sirura mubvunzo ari mubvunzo that person to you is unthankful andinati munhu akashata unomuti chii akanaka kuita zvakakurwadza
saka munhu akakuitira zvakakurwadza unomupindura uchiti chii? Iyo wacho pachezvawo wakabva wakasika kudini kuzvininipisa kuti mufunge zvoita ndisiri kuuya pano saka dini handakwanisa kutaura nawo songoti tinototaura zvakawanda namai iwo unotaura wega kuti zvinhu zvakandirwadza zvakandirwadza zvakane nhasi kuti kungondirwadzisa ndisina mhaka nawo. Saka munhu iye anoramba achikurwadzisa unoti chii? Ndo patinoda kunzwa munhu iye ari kuramba achikukushungurudza unomuti chii? Ndongoona kuti handaganotaura nawo sinokusi. Aiwa katitaure normal circumstances tinoda kunzwa chaizvo. Panguva yakatondirwa sei? Nguva iyoyo unoti wakakurwadzisa. Kana kuti zvidi nyangwe iri nhamo yandinayo handiniki pamba pawo. Teerera Teerera. Uri munhu anotaurisa. Effort pakati panganiswa. Effort. Uri munhu anotaurisa. Ende zvotoonekwa kuti mukutaurisa kwako hauzivi zvaunotaura. Akakukanganisira, yes. Zvakakurwadza, yes. Iye wamukanganisira mbichana obva auya achindorwa nemurume wako. Panobuda sei? Tombobvunzewo murume wacho pakabude sei? Ndiye agara kutaura nhau dzake hatina kumbodzinge tiripo isusu. But nhunha dzake wamudzingwa ari kutaura. Anga uri munhu ari noma unoita sei? Aiwa ipapo unoita sei? Simuzaizwi. Inzwa kamubvunzo ndokubvunza. Ndokubvunza kuti upindure mubvunzo kuti unoita sei zviro zvakadaro. Unongomira zvako. Unongonyarara. Uri munhu here? Uri pasta? Unopinda chii? Unongoraramawo. Saka ungaite mwoyo murefu wakadaro. Wekungonyarara munhu wamuitira zvakawanda. Kumupa mari, kuroverwa mwana, kuroverwa murume, itoti iwewe uri murume, kuroverwa mukadzi, zvese munhu iyeye ouya kuti ari kuchema pamberi pako. Pedza kupai futi nyimo dzakaora. Okupai nyimo dzakaora. Zvese izvo. Hadithi. So, dani, tibvunze munhu ari normal. Pakadaro unoita sei? Angasimzerowo ataura kuti pakadaro munhu adaro unoita sei? Right, tula madzimai. Taurai tibvunze. Handidi. Zvaizvo. Ndo picture yavari kupenda kuti mai avo vakandirwadzisa mwoyo zvisingamboiti. Saka munhu akadaro anowanika ari chii? Muroyi kwauri. Ende uri nematauriro anoita mukadzi uyu anotoonekwa kuti mukadzi asingamiri pakutaura. Ukara pamberi pamambo, mambo achiti mira tinzwe. Mira tinzwe kutaura katatu munhu ari kupaumba chete. It means kana murume haamiri. Kana kuna neighbor chaiko haamiri. Nekuti munhu anodii? Anotaurisa. Kururumuka. Vatsangamire, mai wawawa. Mungu achitarisa kudaro. Pane zvandabata. Vataura futi wega nemuromo kuti pamba pamai wakati pukorokora ndifi ndakatsikapo. Ndo vataura kudaro ka. Pamba pemunhu panonzi handifi ndakatsika nechikonzero chei. Munenge mutsishikei kutsika ipapo. Kuri kurungwa kuita kutaura kwazotisvisa panapa. Nekuti pandaiendapo kwayo taiti tiri kubatsirana, iwo achindibatsira iwo wabatsirawo. Saka kana munhu achiti mushe mange muri kubatsirana munhu ozokutsvagira kuti mhosva pamusoro pazvo. Saka munhu iye munhu aneraiteri. Right, mai waonekwa nemhosva asi mhosva yacho iri kuonekwa kuti circumstantial. Masituation ndavakoseredza kuti wadii? Wataurisa izvozvo. Naizvozvo dare munoti chii?
from situation hiyo. Mambo taona magira wangu taura anizo wangu taura na maya waibatsirana wanu wagere zvakanaka zvingapitiwo au waita kukumana kuita uroyi asi hazvigoni kudaro wanofanirwa kubatsirana pa wanofanirwa kuripira mai ava mbudzi mbiri. Uyu hausi uroyi hwemabasa ekuti vanoda retrogression kana kuti vanoda kuti uyu asabudirire neutsinye hwekuti asabudirire ndo uroyi hwayo. Hausi uroyi hwekumuka usiku kana kuti hwekuti but havadi kuti vaone achibudirira. Ivo chiitwa mbishana vanobva vaenda kutondoita chii. Achanga semwani rangu avo vakataura zveshuwa asi zvezvo muritaura kuti haisiri hakuzi kuti havanoroya kwavo asi kuita kwavo kunoroya. Uyo ndo zvaakaona kuti kuita kwamai avo kunoroya akatotaura zvekuti mai munoroya zvaari kuramba ngasi akataura asi pakuripana mai ndikuona kuti avo mai avo wataridza unhu usiwo wataridza zveuroyi zvetisingatarisiri kuti zvinotarisirwa pakugarisana. Nanei kungoti nyaya inogona kungonzi vanogarisani zvakanaka nekuti iwava ndo vatori nezvakawanda kune iye asi akaitira zvakanaka kuti wamunotichi maichi wamunotichi tongaitizvi tinoona kuti ndokutopuma kwavakaita umuroyi handipane pataurwa paya pachinzi kana anga agorwara rakuvaya naye kupapa siriyoyi asi kutopumana kwavatoita iko kwavachaoitana vaimbowirirana hawasi havachaoitana ishe munoitoka sei tongaidi madzishe kuuya wakasiyana izvozvo zvawakaita neiwawavo mweya wokusada kuti mumwe munhu abudirire, mweya usikadi chakanaka, mweya wakatoshata zvacho wakafanana nekundoda. Saka zvakuna mai wavo kuti sematauri wavari kuita pamwe vari kuda kungowaregirira ndiwaregerera kuti ndakuregerera senyasha dzavo dzekundopa kupa kwavanga vari kuita wachindopa pamwe vari kuda kuregerera hawatisi asi dzimwe dzenguva tsitsi dzinodi zvetikasekwa muzvare chamira kuti tongai vari kutonga vari kuenda nenyaya imi mava kutoadistemba thinking yavo vari kuburisa dare regavapedza dzinotsitsirira dzimwe dzimwe. Saka muchiti chi judgment yatakuda takupai picture yezviripo saka moti chi judgment wakagonofirwa kana mbudzipo right vamwe munoti chi dzimwe dzinouya kudari munoti chi vamwe okay tichangambire vanhu vanogarisana vanhu vagara vachibatsirana mabasa avo vese mudzimba asi ndakatarisa vanhu pamberi pangu ndikutarisa mazera zveshuwa awa efortune akatukana nezvidhoo zvake kuti munorya but mai avanozotsamwa kuti mwana ivo ungabva wanditu nofunza kuti vanhu vakagarisana agnessingabviseri kudzimbira kuti agnes effort right wamunoti chi judgment inini ndichiona mai avo vakabvakuudza uroyi wanyatsa kubva pazvikwereti zvawainazvo zvimwana zvavo mai avo saka wakudza uroyi uye kuti akandipuka kuti uroyi saka ndo zvawakabva waunza kuno asi bva wakanganwa kuti mwana uyu wemai avo ndo waiwabatsira mune zvese zvanga zvichidini zvichiitika
chikonzero ndechekuti uyo akazotaurireyi kuti ari kuda mari yake 15 asi mai ava unongoona mari yekuya kobhadhara kuno kudare wakatadza kobhadhara $15 dzamai avo saka mai avo waineyo wanga waine daka $15 angaenda $15 angabhadharwa balance $15 ndeuyo but uyo ari kutaura kuti uyo wanga aine mari yangu yezvidhina yanga iri mari saka yakanga iri mari saka wangu aine balance yenyu mari wangu aine balance yenyu $60. So wotiti ndipei $60 yangu, inipa $60 yangu ndokupai 15 yenyu ipapo. Muri kuona kuti ndo zvataakutaura kuti uyu aiwaitira chii, saka akora zvimbishana zvaanoaitira ava ochishama kuti wakuya achirova murume wangu nezvimbishana but iwo ane zvihombe ikada kupai dare racho saka taakuti munoitonga sei ndopaane kuti tongai tione takupai nyaya yacho Isona ibatsirana awazonzawo nyaya kunongo nongoti dai wangoregererana pasina kana chiro right muzvare shamani ndise nyaya yaparwa namambo yatapiwa muono namambo zvisho kuti vanhu waibatsirana asi umwe ndiye akazorwadziwa nezvishoma zvaakaitirwa ndomwe asi akaitirwa zvizhinji so tiri kuti taikupira kuti dai zvaibvira vanhu avo wangoregererana pamberi pedare wandogarisana zvakanaka. Okay, dare rinoona sekutaura kwaita muzvare kuti abva ajekesa kuti uyu akaitirwa anzani what effort akaitira uye zvataurwa nababa waruredzo kuti effort akaitira Agnes zvihombe asi haaigunun'una. Agnes ndo kuchiitira effort zvitoko doko akabva achibvisa murume wake wana wake wakamborohwa and so forth. Saka naizvozvo ndo uroyi waitaurwa naeffort iwe uri muroyi ini ndokuita zvakawanda hauzvioni ini ndahasi ndatadza padukuduku waakudirwa akundirwisa saka iwe uri muroyi wemunhu ndo kumwe kuroya kunoitika vanhu mumisha wasikazivi kuti kuroya nekuti unenge uri kutoroya nekuti zvauri kuitirwa zvihombe nemunhu hauzvioni asi zvitoko zvawaitirwa iwewe zvinokurwadza ndo kuroya kukuru kwatinoona vanhu imimi muri munomu muchindoita mamunogara nehama dzenyu kuti hamutendi zvamunoitirwa iwewe chingodzi ombishana unobva wagumbuka zvekuenda kundodi kutondoita nehasha asi zvawaitirwa nevamwe vanhu wagarisani wako zvihombe hauzvitendi nekuti you are ungrateful somebody like taura tinzwarusidzaro pamusoro imambo nedada inini ndiri seku mumanga auya nenyaya Agnes right ndiri kudaro inini handioni zviri zvinhu zvekuti vanhu vangafanira kugarisana mokagarisana muri papopoto ndikuda kutaura kuti manzwiro andakaita nyaya ini ndakanga ndatoshanyawo kumba kwavo ndakatobva kosuwa aiwa manzwiro yataurwa muno wainzwa nhasi kunzwa kwandaita noti manzwire kunzwa kwandaiita kuti inototaurwa izvozvo ndakatoda kutaura nezve zvikwereti zvekutaura kuti yakazoti ndakazomba zvakawanda zvakadai ndikazomba zvakawanda zvakadai vachiuya zuro uyu muzukuru wangu uyu murume waeffort
vakatuma munhu nezuro chaiko vachitoti isu tada kufunga kuti nyaya isadini isaende kudai takataura kuti tidini tipedzerane pachena nokuti zvinowanikwa mukudini kugarisana mukutaura sene mukuita takataura kuti nyaya vakatanga vatotuma mumwe munhu mume kuti endai munotitauriro nani namai Mabvumbi kuti nyaya isadini nezvezvikweredzi zvezvataitaura zviya taitaura zvikweredzi zvanga zvingori zvikweredzi zvekugumbuka hapana chikwere changu mai Mabvumbi ndomataura unga kaita ndizvire ndingatovabvunze hamuna here chikwere chavo chezvidhina handina kana chikwere chavo wakaforoma zvidhina ndiwo wakaforoma zvidhina takatenga zvidhina zvavo 1000 kubva pa2017 ipapo ndaingoshanda navo vana ava makavabhadhara here ndakavabhadhara ndo vakatopfuurizve nekicheni yangu vakaichaja $15 ikavabhadhara zvidhina izvozvo 1000 hadzvanzi dzaperfect ndo dzakatotakura mandodzi maviri ikavapa mari yavo ndikashanda navo vana ava kubva 2017 pandisina kuzoshanda navo igore rino pazoitika izvi zvaitika izvi ndikavapa zvinhu zvakawandisa vasingashandi vana ava vachiva vachitora huku dzangu pamba vana ava vachiva vachindikumbira zvakawanda wanda ndokunga munoona zera rangu rino ndava munhu wachikurema handina chitsotsi ende handina ndinokupura kudai handina kana chitsotsi vana ava ndaivabatsira whatever chavaiuya vachindikumbira ndaiuya ndichivapa angava mafuta chingava chini baba vavo vachirwara ndini ndaienda ndichindovabatsira ndichinamata ndichidini izvozvi zvinhu zvendiri kutaura izvi vakandituma muna July ndikandovatengera memory card nemabhuredzi vakatokumbira shuga yangu yakasiliwa vakaramba kundipa vakazotorazve hembe dzikasvika zvinhu zvangu zvikasvika pa$31 vakauya neadzvanzi yavo adzvanzi yomurume wandai zichitaura vakauya navo kuzondipuma Uroyi akatora zvinhu zvangu $28 shamwari yavo ikatora zvinhu $10 mai peava vakazouya murume wacho akauya negeto akahija mumunda mangu zvatanga tisina kutaurirana vakati tauya kuzohija mumunda kuti ava vauye vasakure ndima yavo ireruke pati vakazondipandukira vava kuti takati munobhadhara saka inokusafarira zvangu kutaurisa vandati it's okay chingetyaimisa izvozvo wakauya akasakura zviya zvokungoti mungadai masimudza dai hata dzenyu isina kusimudza hata dzenyu isina kutaura kusimudza roko kuti aiwa iwe sandizvo zvamama kutaura izvizvi ranga ratoika imakarisiya maoko pasi mozokumbira rini ndaririkupera saka nezuro vakazotuma mumwe muprofita ndobva auya pamba ndobva auya akagwambaira kupfugama achiti vati tinokumbira ururegerero nyaya iyi ngaichirega kuenda pamambo isu ndikati hamungakumbiri nhasi mangwana rino zuva rekoti imini chiitai kuti inini handina zvandichakwanisa kutaura chitaurai nejinda raishe rukweza vakauya vakakumbira phone number kumba kwangu baba yevanezuro ndikavapa phone number vakataura nejinda raishe jinda raishe akandoda kutaura namai Mabvumbi vakataura neni ndikati inini hongu kukumbira kuvaregerera ndinokwanisa kuvaregerera asi kwete izvozvi kana kuti kwete kunokumba kana vachinokumbira ruregerero vachatokumbira ruregerero taapamberi pamambo jinda raishe rikataura navo baba yevi ndakakudzai kare kuti tauriranai muregererani ikoko saka nyaya payaveri muchandokumbira ruregerero pamberi pamambo saka ini zvatondishamisa mai yevi vachitaura kudai mai yevi ndikavaona zurwa vachichema vachindikumbira ruregerero saka zviri kutondishambisa nemashoko akakutaura handina kana chikwereti chavo kana Uroyi wacho pote kusei koma muchiregere kutaura umbowo wakadzika kudare pamusoro changana nindiri sekuru waIgnesi Ndoda takamboya panapa nachasonga uri musoni Swatini CHD mapanga asina kufamba zvakanaka
saka ndakazokuatitira nhasi. Express ino ndakandifonera niso akati sekuru vanhu vaya vauya kumba vachizokumbira kuregerera kuti nyaya isati ichaenda mberi pamama. Tikati muzukuru sati tisina simba rokuti nyaya iti tichaitonga. No, it's okay. Yataurwa kumboho wadi because uyu munhu anotaurisa ende ichi iyakadzi yako muzukuru wako uri kuona anoramba akanyarara mudare vanhu vari kutaura vanhu zvisiri izvo ere mudare mune muchisimudza vanhu vachisimudza maoko vachitaura iye akanyarara saka unototenda sekuru wako nekuti dare rakari kutoona unoti chifanika munhu asina chimhosva but iye ari munhu ane mhosva nekuti mudare munotaurwa anyarare. Agnes urunzo right mazoona nyaya sandiyo yatiri kufunga kuita yanga iri kutaurwa nhau iripo pachena kuti aiwa vanhu vaiitirana zvinhu noti kuti pane aiitira umwe zvikurusa asi nhau ndeyekuti anzani effort akatobvuma akandokumbira ruregerero zvokutaurwa nejinda raishe rukweza zvese ende aonekwa dare raona kudhara kuti munhu anotaurisa. Ndoda kubvunza chikwawa kuti ndakandokumbira ruregerero handisi kuramba asi zvakaitika ndezvokuti ini ndakatofonerwa kwakando wakafonerwa naiye muprofita iyeye muprofita aishanda nyaya dzamai yavo muprofita mukwasha wangu akarora tete wangu ndokuti ini ndandisipo pesaka nandiri kumba kuna tete wairwara pandauya ndobva akazoya kumba ambuya sori yenyu ndaishanda nyaya dzenyu ndisingazivi kuti ndimakapara chinyi ndimakaanetsana namai yavo saka mai avo ndakambovati madi mandokumbirana ruregerero ini chimandata ini handina kana chandambokwanisa kuramba pawariben kubva tichienda kwari kweza nyaya ichitaura ndichadakwanisa kutaura nani nawo soti inini hangu zvokutaura inini hangu handiri kana zvomatare inini handisana kuzviita ndobva akati imimi chiitai zvokuti mudini mukumbirane ruregerero ameno akaenda kumba kwamai ini handa kuenda kumba kwobe wachibva waenda wese muprofita waenda mai avo kumba kwemuprofita ndobva wandidaidza ikoko ndopakanzina nemuprofita achibvatisana kudza nyaya yake mai mabvume ndobva wanditi aiwa mai heviwo idini kana uri nechikwati kuti uda kukumbira ruregerero handina kuwadaira ndakangokwanisa kuchena ndobva wakati mufunge zvenyu ini handidi kunetsana nevana because ndakashanda navo kubva kare tibva tatongobva iko tangowa tese ndobva wakandita ini ndandi kufunga kuti chinyi dai kubve kuti nyaya itakasoona nakare tatokanzisa nyaya kwani kwamama zvino payari hapachadini hapachaita wangu aina mbuya wangu wangu wangoti inanambonana sekurobe wangu wangoti tumai awana mbuya wavo aiwa pane pataurwa kuti mupurisa ndoba ndoda kuenda mirai mupurisa waishe foni yakataura nawo namai ava yange iri foni yani chinzi ndoba ndoda kuenda yange iri ifoni yani ifoni yani ndeyakadya makafonera mupurisa saka papera kamakakumbira ruregerero ava ndo wakatotidaidza kumba kwavo kuti uyemuterefoni namba dzemupurisa hazvisina reference kana panoatigare panze tikumbirane ruregerero hazvisina relevance nekuti tiri kuona kuti muri wano magariro enyu after pachena kuti maamuri vanhu vanga vachibatsirana asi nenhau yekubatsirana tiri kuona kuti muri kushungurudzana kubatsirana kwamaamuri kuita saka tichichiona kuti uyu auya kwauri ende nenhau yatiri kupuhwa apa tinotoona kuti iwewe nemafungiro auri kuita tinoona kuti kutaura hautadzi kutaura mashoko akaipa nekuti uri munhu tiri kutoona dare rikutoona kuti uri munhu anodi anotaurisa sere saka naizvozvo vanhu vaigarisana so mutongo watingati wariperani unofanira kuti uri wekuti tisadambure kugarisana kwavaiita vanhu vagara vachigarisana saka pamusoro changu ndoona hangu sekuti yachinja mamirenge yakaita yaine chimwe chimiro
asi kugarisana kwawo kuripo. Saka ida ifunga kuti zvakangonaka kuti sekuti avo vanga vasina mukana wekuti varegererane nekuti nyaya yavo yakuno. Saka avo vanongochiripawo makosti ewawa nyaya yavo yopesa. Pamusoro itsangamiro nevatari vese munga njenga zvenyu nyaya yeuroyi hongu mungataura kuti uroyi hwokunzi hutsinye kana kuti ndakavaitira zvakaipa handizvo. Uroyi vakatondipumha uroyi hwokutoroya vanhu nokuti vakanditi imi mbuya mabvumbe imi muri muroyi chaiye imi makamboroya hefi nhasi mabva maroya futi baba yefi nayefi. Vamwene vacho vachibva vati mai yefi handizvo zvatafambira panapa tauya kuti mbuya mai mabvumbe vaye vaone baba yefi vatsikwa-tsikwa nemombe zvese izvi vakatungwa zvese izvi. Saka chinangwa chavo chavakauyira kumba kwangu vakauya vachiti tauya kuti muye muzoona murwere wenyu baba yefi vatsikwa-tsikwa nemombe nokutungwa. Saka uroyi chaihwo. Saka inini kuti ndiunze nyaya yangu kuno handina kuunza nyaya yangu kuti ndoda kuripwa kana ndoda kudini. Ndoda kuti ndicheneswe uroyi hwangu kumumusha mumhuri yokwamutisi ivanhu vandiri kuroya. Kana moenda kuseri kuti chichemo chavo tozoona modzoka tozoona kuti zvabva ikoko kuti mungaende kumba kwemunhu zvitopumha muuroyi then mabva ikoko then tozoona kuti wakakurikirei chii.